Cha cha cha. Aiya, ai. Skibidi skibidi. Hey, skibidi, one, skibidi, skibidi. That's the real, real deal. Skira goriyerie. That's the real, real deal. Skira tora mari, mureza naro rake, uchazoonererwa mvuga yemapena. Unongonzi ndare, unongonzi ndare, havangambofare kuti tese tite mari. Skibidi tora mari, munhu wese anaro rake. Usazoonererwa mvuga yemapena. Unongonzi ndare, unongonzi ndare, havangambofare kuti tese tite mari. Don't be stuck and stiff. Kunge sticky stuff unless you gonna kumbomisa time kunge papikicha. Ride or die, baby. Hapana zvekusikiza. Don't you know you have to pay the price? Misodzi Yeropa. Nzizi dikita. Eyes wide shut onese zvazviri kuitika. Kuitika. Of course hatina kumbosvika koka Kumakoleji. Asi takagraduate mustreet saka tine that Get money, get money, get money knowledge. Kana ukati Takundiona wotanga wafona ukandishaya kumwe kwese ndinenge ndiri pakati peboys dzepakona. Tichijambe ngoma. Kujambe ngoma zvausati wamboona. Jambe ngoma usikadiki tarise rawoma. Skiri tora mari mureza naro rake, usazoonererwa nyange ukaema pena. Unongonzi ndare, unongonzi ndare, havangambofare kuti tese tite mari. Yema. Ah, mukoma Tindo vadzoka zvekare. Ndakanganisa, hanzi vanonzi Rastindo. Rastindo, maita zvenyu, madzoka. Chief Tindo. NdiRast, ndiChief zvese. Hameno kuti ari kuNigeria here, handichanzwisise zvangu. But tinawo zvedu muno. Saka toda kuti tinzwisise kwamuri, mukoma Tindo, kuti ah, Rastindo, ndoramba ndichikangana, tajaira kuchechi isu, tinongoita naona mukoma. Ehe. Saka toda kuti tinyatsonzwa kwamuri, kubva kwamuri, kuti musvike pamave muzuva ranhasi. Makafamba muchipinda, tinotoziva kuti pakufamba murodhi munombosvika pamapotholes, mopfuura, mombosvikawo pane chigwenzi, pane chii, muchidii, zvamunoziva makasangana nazvo murwendo rwenyu kubva mati 2013 nai kusvika pari zvino. Makafamba sei? Makabatsirwa nanani? Pamakakundikana ndepapi kuzosvika nhasi? Okay, pamaita zvakanaka nemubvunzo uyu. Chitanga kutenda, ndongotenda chikwata ichochi chandauya nacho ichi, ndo chekutanga chakazoita kuti tinge tiine zita rinonzi Zimkona. Imwe nguva pekutanga tanga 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 ndakanga ndina MC Changa apa panapa, taiplaya tantine magitare edu, iye anga ine rake, ndandine rangu. Saka taiti imwe nguva kana tiri kumba, kana akumanheru kuya kuya, iye aitora rake, ndotora rangu, totanga kutanga kuona kuti ndeipi tairidza zvinhu zvataifarira isusu, kwete tairidza museve kana kuti chii. Tairidza yedu iyo music yedu pamagitari ipapo, but zvichienderana nechi nezvatinenge tichiimba. Saka takazobva ipapo, ndo patakazofunga kuti tiuye pane paipiwa nzvimbo panonzi paZanu panyika paPomona. Pane patakazoswaniswawo nzvimbo yekuti tikwanise kuestablisha nzvimbo yedu nemusic yedu. So taakufamba murwendo imomomo, ndo matakazosanganawo nana ana Bostiwa nana Menchitaura, vaifamba nana Soja Love, vaiuyawo vachitipawo maideas avo kuti kana muchida kuitawo sezvamuri zviri kuitwa kuna nanhingi izvezvi, murifanira kunge muchiitawo mafreestyle like mafridays, muchiita sei kuti murambe muchiita se muchipractice, so that pamunozoendawo kumastudio hazvizokuremerei pakunoita se pakunorekodha paipai. Saka ndoida kutendawo futi Tafadzwa Ernest Kadzomba ari kuUK, ndiye mumwe atinoti tikarekodha kuno tikamupa music yedu, ndiye ari kuedza kuti pushirawo nerimwe side rekunhingi ikoko, achiedzawo kutaurawo nemamwe mabig producers ari kunoko atisati takunyatsokwanisa kutaura nawo. Kusvikira. Ehe, saka ndeva kuti ndichito anotibatsira pakawanda. Even imwe music yedu yato ndichiti tikarekodha tikamutumira, anokwanisa kutichengetera music iyoyo, zvakaita sepaicloud pepe nepamayoutube, paFacebook, ndiye anotivhurira vhurira maaccount, anongotiitira zvakawanda wanda. Saka ndiromutenda Tafadzwa Kadzomba naIfinton, mumwe wake ari kuGermany, ndiye atoti akanga atamupa music yacho, anomupa uyo anotoimba manje. Ifinton wacho ari kuGermany, so anenge achida kunzwa kuti zvatakaita zviri kuinya zvinonyatsoita here. Kana paine zvinenge zvakawanzwa kana kuitwa zvishoma, anokwanisa kuzongoti forward kuti, "No, pasong iya yamuri kuti zvakati iya, maide mabhisa panoti panoti, mosiya panoti panoti." Saka vanhu vaya vanenge vachingoedza kungoti shepa vari kwavari kure kure ikoko, but vachiedzawo kubatawo nesu varichi variko. Ehe, so tiri munomo tichikwanisa kuzotendawo vakaita sana Elder Bandera. Ana Elder Mhofu, makulekule edu aimbouyo patee tichitandara. Dandaro redu ranga revechidiki, but taizodzimira taana nakule vanenge vachingonakidzwa nezvataichiita, zvataidzimira zvatei tichiita. Saka vaizongouya vachingosapota kuti amana, kana mine zvamuri kuita. Ana Mother Mary vaizombotipowo imwe nguvawo kana zvakaita semaholidays aye, vane bhawa ravo. Saka taikunonzi roriyo, ende munesa maspeaker enyu, totoisa chiita kutoronga kuti nhasi New Years tiri pano paMother Mary, hatisi kuita sei, hatina kwatiri kuenda. So vamwe vanhu vakuti vanenge vachitipo support yekuti zita redu rirambe richingoita sei, richingotaurika. Nemiwo futi veSly Media, takutendai futi nhasi kuti matiunganidzawo futi tiri tese muzuva ranhasi. Mangofananawo nevanhu vatiri kuedza kungotaura panguva inei kuti vari kuedza kuti zita reduwo ringe ririchi rirambe riri pamepu, rirambe richienderera mberi. Saka tirangokutendeiwo nekutirangariro kwamatiitawo zvegore rineri, kuti ticharamba tichingorangarirwa semarangariro atiri kungoona tichingoitwa nguva nenguva. Alright, message yamungapawo kune vechidiki vari muno muHarare North vangange vachidawo kusimukira panyaya dzemusic ndeyekuti chii? Music zvainoda, haidi zvekuti kana wafunga zvekuita zvemusic wozoita imwe nguva yekumboti, "Ah, ndakumbofunga kuti ndakada kumbonoita zvezvakati," kana kuti "Ndakumbosiya izvi." Kana watofunga, wotokunya, wotosunga njombo yako, kutoti shwishwi, kutoratidza kuti iyi yandakunopinda iyi yatohondo chaiyo, yakutoda kubata pfuti, haidi kuzoregerera. Saka moza ndichivakurudzira zvekuti vasazowanzawo zvimwe zvinodhaka dhaka zvaizvo, zvimwe zvinokanganisa utano, because imwe music yacho, imwe nguva ukazoda unotora zvinhu zvinokukanganisa, uchazotadza kunyora kana malyrics ane musoro. Toida kuti vanhu Ko pachirasta hamutori tori here? Hani mati muri kure marasta. Isusu zvatinotora, towanzotora maherbs, maherbs kwete madrugs, asi totora ari maherbs. Maherbs ndeapi? Mati? Maherbs amutora apa, amuri kutaura kuti maherbs ndeapi? Pamwe kungosiyana kwezita. O, maherbs. Maherbs ana mupanjere, ndo mamwe atinenge tichishanda nawo, ndo bedzi atinokwanisa kunge tichishanda nawo. Maherbs iwayo anonzi mupanjere iwayo ndo atinonyanyofarira zvedu kuti kana tichishanda Ndeapi aya anonzi mupanjere? Iwaya anopa njere dzakanyanyanyanya. Iwaya aya anopa njere kuti dzinyatsonhikiridza, dzinyatsofungisisa kuti izvi zvinoda kuitika chaicho. Ndo atinenge tichingoti zvedu, hatisi kuti tinoatinga ndo atinovakurudzira kuti vaite, asi isusu zvedu ndo atinenge tichingoshandisa kuti isusu pachedu Kuti muwane njere. Tisu tinyatsoziva kuti kana tashandisa mupanjere uyu, taakuzoshandisa, taakuda kuita zvinhu zvedu, hatina mistake kana zvimwe zvatinokanganisika zvedu pakuita zvinhu zvedu. Tinonyatsoita tiri chaiyo chaiyo. Ehe, pane zvimwe zviri kutaurika mazuva ano, zvinana mutoriro, zvinana ngoma, zvinana mapiritsi. Ndozvamusingabati. Zvina aizvo izvozvo ndoita kakuzvitya because toona kunge zvino izvo zvinozokanganisa manje. Zvinokanganisa njere dzacho. Dzinofanira kuchenjereswa, dzinofanira kuchenjedzwa ka mupanjere ka. Saka unochenjedza ka, izvi manje zvinozoita nge zvinokanganisa manje kuti uchenjeri hwese huya unobva wazoshaya basa. Saka tinongoda kushanda nemupanjere chete chete, ehe. Ha, tinotenda zvikuru, Rastindo. Aiwa, tinotenda, Sister Tendai. Muri kumusoro, muri kumusoro, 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 kumusoro. Tinonamata nezita renyu Ishe, tinonamata nezita renyu Ishe, tinonamata nezita renyu Ishe, tinonamata nezita renyu Ishe, tinokumbira nezita renyu Ishe, tinokumbira nezita renyu Ishe, tinokumbira nezita renyu Ishe, tinokumbira nezita renyu Ishe. Ishe, makatidzidzisa kuti muzita raBaba ndiri Mwanakomana naiye Mweya Mutsvene tichatevedzera tsoka, muchatipa simba. Tichikumbira nemuzita renyu Baba, tipewo simba kuita kugera Samsoni. Ndinoda uchengese hwamambo Dhavhidha, uchenjere kuita kunge wake iye Solomon, Solomon, Solomon. Tinonamata nezita renyu Ishe, tinonamata nezita renyu Ishe, tinonamata nezita renyu Ishe, tinonamata nezita renyu Ishe, tinokumbira nezita renyu Ishe, tinokumbira nezita renyu Ishe, tinokumbira nezita renyu Ishe, tinokumbira nezita renyu Ishe.